Midlands province gluten yava advocate Nelson Chamisa yazadza gute gute Zimbabwe kusangana kwatinoita zvakare pano pa channel yenyu pa Booster TV panokupai ma update yenyu zvinenge zvichitika munyika yedu ye Zimbabwe chingokurudzirana kana uri mutswa hit the subscribe button and also turn the notification bell kuti upatwe poster ma update sezvataita zuva ranhasi. Upotsane nezvatinenge taisa. So today tauya nenyaya yekuMidlands province. Uko kwaenda vanhu venew party yava advocate Nelson Chamisa apo pari kufamba eva gifts to hostelos pamwe chete nava Amos Chibaya ndove vamwe nevamwe vanosanganisira vakawanda vari kufamba blue train yava advocate Nelson Chamisa vachifambisa shoko muvanhu vachizivisa vanhu nezvebato nyowani alternative ravo nyowani party yavo blue train kuti vanhu vakupfeka blue regalia muZimbabwe. So zuva ranhasi vanga ri kuMidlands uko kwavaenda vakanosangana nevagari venzvimbo uko kuMidlands province kwavasvika vakasangana nevanhu ende vakafadza vatsigire vava Nelson Chamisa. So vaguest hostelers vashare mafoto pamwe chete nezvakasiyana siyana zvanga zvichiitika kuMidlands province. So zvandina vaguest hostelers ndo mashoko avanyora aripo pa screen, and we have arrived in Midlands province to converse with the fellow citizen pana Chamisa Ative. Pronounce citizens as they are waiting for the alternative president Nelson Chamisa remain Zimbabweans leading political crusader. So ndo mashoko anyorwa nava gift osalo siziba vachizivisa vanhu vachitenda vachiti ivo thank you Midlands nekuungana kwa maita muchitsigira bato nyowani rava Nelson Chamisa ende havasi kumira ne blue movement yavari kuita ende vakawanda vasingatsigire ivo bato nyowani rava Nelson Chamisa vari kuti bato nyowani rava Nelson Chamisa harina structure harina name ende ringori ne blue color asi ivo ava Nelson Chamisa vakazvitira kuti vanhu vasazotaure kuti ndini ndakauya nezita rakati ndini ndakaita zvakati. So zuva ranhasi Midlands yazadza yaita sezvakaita Harare provincial assembly iko yakaitirwa kuBevedia ende nhasi Midlands yarakidza kuwedzera vanhu vauya neuwandu hwavo sezvamuri kuona zviripo pascreen vanhu vakaunganira new party yava Nelson Chamisa vachida kunzwa new change nezvinhu zvavakagadzirirwa neva Nelson Chamisa kuti vagopinda victory. Chita mino munozviona sei reta iwo vanhu vanga varipo pa musangano weMidlands province uyo waitwa nava gift hostelers vakamiririra va Nelson Chamisa. Nchiti letai mucomment section muchisopfungwa dzenyu maonero enyu matongero enyu vadiwa tariwe pa Booster TV. Nchiti ndore rimwe video randa kuigirai.